hatinamu shapanyika hatifari kuva pano zvinofadza mweya yedu kutsvaka musha unouya kutsvaka musha unouya hatinamu shapanyika tinodamu shari kure sitarawo nizioni unopenya nguva dzese unopenya nguva dzese mushahune runyararo wafambira chanzorora daindine mapapiro daiuya ndizorore daiuya ndizorore mweya wangu chinyarara mwari ano ziva nguva ndichaita kuda kwake iye andipa zororo iye andipa zororo mweya wangu chinyarara mwari ano ziva nguva ndichaita sekuda kwake iye andipa zororo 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 iye andipa zororo. Kwaziwai wadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa Virtuous Woman, apo patinokurukura nyaya dzemadzimai. Donzo redu rekuti mudzimai woga woga aexcelle pakurarama kwake pane zvaakasikirwa naMwari, tichirarama tine hunhu hunofadza Mwari nevanhu. Mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya watinoda kukurukura nezvawo, watiri kuti mukadzi ane pamuromo. Nyaya iyi inyaya inotibata mukugarisana kwatinoita. Variko vanhu vanotozikanwa kuti vanhu vane pamuromo, ende variko vanhu vanotonetsa panyaya idzodzi dzepamuromo. Ini ndinonzi Dr. Alaisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi, ndinofarira kubatsirana nanamai nenyaya iyi. Mukati mezuva ranhasi tine vadare vatinavo, vamwe vacho vanyowani hatisati tambosangana navo, asi tinotenda kuti tine vadare vanyowani. Tinogara tichitokurudzira kuti munhu vanoona Virtuous Woman, kana uchifarira kuuyawo padare rino, unongotinyorera wotibata kuti mai Mbiriri chimbondiunzewo padare apa, ndine nyaya yandinoda kutaura nezvayo, ende zvinhu zvatinotofarira. Saka mukati mezuva ranhasi vadare vatinavo ndichavapa mukana wekuchingamidzai nekutaura mazita avo. Ndichatanga nagogo wangu wari kwekutanga kurudyi rwangu. Kwazai vateereri, ini ndinonzi Gogo Mamhunzi, ndine vana vaviri nevazukuru vatanhatu. Tinoda kutenda gogo. Gogo havazi munyowani, takambovaona vanombouya pano paVirtuous Woman. Ndo vatana vedu vane mashoko mamwe anenge ekurudziro nekuti pinza mugwara rakanaka. Kwazai vateereri, ini ndinoitwa Mai Mushaya Basa, ndine mwana umwe chete
nemurume mumwe chete. Tinoda kukutendai mai mushaya basa nekuuya kwamaita pachirongwa chedu. Zvinofadza kuwanawo vana mai vechidiki vanenge vachiuya pachirongwa chedu kudai. Yes, regai ndiende kune vadare vari kuruboshwe rwangu. Ini ndinonzi Gogori mai. Ndiri mai vakaita vana watanhatu kana kuti 6 boys. Ndine vazukuru 15. Ndinotenda Mwari. Ya, makaita 6 boys nevazukuru 15. Pane paunobvaona vachidzi vanhu vachiti vedu ukangoita mwana mukomana wakutotya kuti muroora chakuti uri muroi kuti unongodzi mwana munhu akamuroora akangouya nyaya yacho yatoshata. Asi tinotenda kuti Mwari vakuropafadzai nevazukuru 15. Amen. Kwazoi vateereri, ini ndinoitwawo mai Magodhi. Ndine vana 4, ndine wakwasha 2 nemuroora umwe chete nevazukuru 2, kamukomana nekamusikana. Aiwa, tinoda kutendai mai Magodhi nekuuya kwamaita pachirongwa chedu. Zvinofadza kuva nevanhu vakuru vane experience dzakadai. Toda kuti titaure tibva tatoenda panyaya yedu yatiri kukurukura nezvayo mukati mezuva ranhasi, yatiri kutaura kuti mukadzi ane pamuromo. Regai titombotanga kubata kuti kana tichiti mukadzi ane pamuromo tiri kuti kudii? Gogoma Munzi, mukadzi ane pamuromo munhu akaita sei? Munhu anotaurisa asinganyarare. Tikaenda kuchirungu wakadzidza wanobva wati she is too talkative. Alright. Munhu anotaurisa hanzi ari too talkative ndiye munhu anenge achinzi ane pamuromo. Ndizvo here? Pamuromo kuita sei munhu ane pamuromo? Ndizvozvo. Munhu ane pamuromo, gogo wabva watsinhira kuti munhu ari too talkative. Tikada kutarisa munhu anodena asingagoni kugarisana nevamwe zvakanaka. Saka pamuromo panoenderana nekudena. Okay. Kazhinji kacho munhu anodena asingagoni kugarisana nevamwe zvakanaka. Munhu iyoyo kuti haagoni kugadzikana kana sekugara kwandakaita namamao. Handitika ndechitotsvaga kuti ndowataurira kuti kudii, kuti shungu dzangu dziite sei, dzipere. Shungu idzi mune mazitorepi? Hameno zvazvinongoita, ndinofunga kuti kahomoni. Alright. Pamwe kahomoni katori pamunhu. Ndoda kutaura kuti munhu ane pamuromo, pamwe pamuromo unogona kutoona even kana mwana. Handiti mwana anogona kutenga aine pamuromo. Ini ndine chizukuru changu chine gore 1. Akanga achiita zvinhu zvake ukamitira zvaasiri kuda zvisiri kuenderana naye panguva iyoyo, unotonzwa kachitokarara kuratidza kuti atotanga pamuromo patoita sei, patotanga. Alright, azi kazukuru kane 1 rega tizodzoka ipapo. Ndizvozvo. Pamuromo umwe munhu anogara neshungu pamwoyo. Saka mukugara neshungu pamwoyo nguva yese anogara akatsamwa. Okay. Saka mukutsamwa kwake kuyoku kunomuita kuti asatomboona zviri kuita vamwe vanhu kuti zvakanaka. Munhu akangoita chinhu akutotanga kupopota. Munhu akaita chinhu akutotanga kupopota. Munhu akakanganisa chinhu haagoni kumupa mukana wekuti ambononoka kutsamwa. Saka tikaverenga vhesi redu riri kuna James 1 vhesi ya 19 inoti iwe kasika kunzwa asi unonoke kutsamwa. Wononoka kutaura. Atiti muri paona manje. Saka zvinoreva kuti Mwari hana kuti usatsamwa. Akati tsamwa asi nonoka kutsamwa kwacho. Saka patiri panyaya yemunhu ane pamuromo. Akanonoka ane pamuromo anenge akaita sei manje? Munhu ari pamuromo munhu anogara nebitterness, munhu anogara ine hasha. Alright. Munhu anogara akasika kutaura. Achibva akasika kutaura because akuda kungotuka. Okay. Akuda kungotuka, akuda kungopopota. Okay. Zvakataurwa kuna Zvireu. Saka alright, avambotaura kuti munhu ane shungu imi muri kutsigira futi kuti munhu uyu anenge aine bitterness. Bitterness iri kubvepi? Ine ichibvepi kuti munhu angonzi? Saka pamuromo muri kureva here kuti hazvigoni kuti munhu aite pamuromo asina bitterness? Vese vanoita pamuromo vanhu vane zvavari bitter about muupenyu hwavo. Kazhinji kacho. Nekuti munhu ane pamuromo zvinhu zvese zvaanoona anoona sezvakashata kana zvisina kuwirirana naye chete zvakatoshata. Alright. Zvakanaka chete kwaari iye ndo zvinomuitira zvakanaka.
Yes. Maimshaya basi. ini ndinonzwisisa kuti munhu ane pamuromo munhu asingagoni kuona vamwe vachifara kana kuti vakazvinyararira ari kungonzwa kuda kutokonya chete mumwe saka akasvika akaona mai Mbiriri vakazvinyararira anoda kungotsvaga kuda kungovatokonya pamuromo ipapo. Akasvika akaona vanhu vari kutaura nyaya dzavo vari kuzvisekera nemhaka kuti ane pamuromo anoda kungovhiringa saka haafariri kufara kwevamwe kana progress yevamwe munhu ane pamuromo ada kungokanganisa vamwe zvinhu zvavo zvavari kuita. Saka anotongofarira kutokonya vamwe nekuvanetsa kuti paitike kutaura, pangoitika kakutaura chete kana akatokonya vanhu vakataura vakabva mufaro rwavanga vari atori satisfied nekuti vanhu vakupopotana havasi kufara ende yatowana mafaro. Saka pakuva nepamuromo apa zvinhu zvatingati munhu anozvarwa aine pamuromo here zvinobva kupi kuva nepamuromo zvinotanga sei zvekuva nepamuromo? Ini ndinoti munhu haazvarwi aine pamuromo nokuti haazvarwi achitaura. Asi zvinozongouya mukati mekukura umu sekutaurwa kwamanzwa kuti kamuzukuru kaya hakasati kaakutaura asi kaakutoreva-reva kuda kupeiwa attention ndozoita munhu ane pamuromo haazvarwa achitaura zvinozouya. Indoda kuti pamuromo panogona kukonzerwa neenvironment. Magariro epaunogara anogona kukonzeresa futi pamuromo. Zvinokonzerwa sei? Zvitsanangurei, zvitambanudzei tinzwe. Ndiri kuda kuti nini kana unogona kunogara mukati mevanhu vane pamuromo iwe wozogumawo futi wane pamuromo wakutozokonzeresawo vamwe vanhu futi kuti wave nepamuromo. Sai muri kuti pamuromo panotapuriranwa zvazvinoita zvekuti mai Mbiriri mimika munogona kunge makanyarara handitika muchiti no ini nangu upenyu hwangu ndoda hangu kugara ndakazvinyarara muchizviverengera bhaibheri renyu muchizvinzwira mavhesi enyu but mobva mazosangana neneighbor inenge inini wokuti munogona kubuda panze makananika hembe handitika motonadzese ndaita sei ndadzidonhedza pasi dziri mumadhaga handitika pamuromo pandatoita kapa imimi muchambohamba muchativira mosvika munhonga hembe dzedu dzamodzoseri handiti mumwe musi muchazoti aregedza ndite sei ndimbowapindurawo mukuwapindura imumumuka umu makutotukana vatotanga muromo. Saka pamuromo muri kuti ukagarisana nevanhu vane pamuromo panogona kutapurirwa gogovati pamuromo panogona kunge munhu azvarwi aine pamuromo. But imi mambomuti kamuzukuru ngatidzokei pakanyaya kamuzukuru kai kamuzukuru kanotaura aka kane wani akasati kakutaura but imi makutoona kuti unotoona kutoti apa zvinomira musha zvakafanira kuti uda kumupfekedza juzi handiti pamwe juzi roro ndofunga pamwe anenge achinzwa zvarinoita kana akangaita sei akutoriziva handiti kuramba handiti kutopfeka juzi riari kana even uchida kumupa chikafu asingadi anogona kuita kwarire kunyatsoona kuti munhu yateta pamuromo inotoda kuti adye poriji tende kuchechi handitika asi haasi kuda kuidya pamuromo ipapo. Kana munhu asikuda kudya ndiri kuda kubuda toda kuenda kuchechi tizokana 4 imwe nyaya ndeyekuti but alright singatiti saka pamuromo panogona kutongoonekwa nemaituka munhu ngachiri mudiki kukarara kwakanoita kana kachichema tinogona kutoti apa pane basa kana azokura achatozoita mukadzi mukuru anotaurisa nepamuromo ari tutokativha taurwa uya anotinzwa izvangu kana mumaklasses dai kuri kutaura naticha anotoona kuti kamwana aka kane pamuromo nekuda kwekudenha anobva kubhenji kwake uko achienda kune vamwe uko kodenha kana kutora rura yemwemwe kana kudini kudenha muklasi achiri mudiki achiri grade 1 grade 2 anotoona kuti iwe enda panzvimbo yako pamwe azopedzisira apiwa imwe nzvimbo yake iri kwake ega. Saka pane nyaya yakafanana neiyi yekuti iyo kwanzi murume akauyawo pane mukadzi akati mai mwana ndanzi kubasa tiende kundoita dhina tiri pamwe chete asi mopfekawo hembe dziri bright dzisiri dark nekuti tiri kufamba usiku zvakanzi wakanditengera hembe yacho muri kuona uyo ari kutaura zvakanaka ende ari kutaura aine tariro yezvakanaka zviri mberi zvaroda kundofara uyo akati wakanditengera hembe yacho saka
kwakutoti saka inini haunawo hembe ringori bright chero hembe zvakanzi wakanditengera kunditi kwanzi tida kundinvhaita kubasa kwenyu wakanditengera hembe kupopota kwatotanga saka vanhu vakazoenda here vakazoenda here manje kudhina wachifara kubasa saka andi murume akabva enda ega mukadzi abva atosara because pakaita kakutaura taura saka ndo kwatanzi kuya kune bhaibheri ngatikasikei isusu kunzwa tononoka kutaura tononoka futi kutsamwa saka munhu ane pamuromo handitika anoita kuti zvinhu zvisafamba hapana chinofamba nekuti ane pamuromo ane pamuromo wana wamudika wakamuinvhaita kana kuti wozouya kwakati handiye nekutaurisa kwake imbomirai imbomirai kumuudza nyaya idzi tozomuudza tatopedza saka kana tichiti munhu ari kutaurisa tinenge tichimuti ari kuita sei pane kutaura kune mwero here kana tazoti uku kutaura kwadarikidza munhu iye anenge achitaura chii zvinobva zvazonzi uku kutaura uku kwadarikidza haatauri zvakanaka nevamwe anotaura zvinogodora allright ende haana chakanaka chinotaurwa nemumwe chaanoti ndizvo zvake ngezvongoti inini zvandataura inini ndinotaura zvakati zvakanaka ende kana pari pane vanhu faka zvakutakaitawa dare tiri panapa anotenga anonokerwa kutaura nekuti pfungwa dzake pfungwa anenge achiti ini ndini chaiye ende ndine mapoints ya saka vanofanira kunzwa inini ndo basa remunhu anotaurisa allright okay saka ndo pamuromo ipapapo pekutoti ari kutaurisa anotuka allright munhu ane pamuromo anotaurisa anotuka anodena anoshora dzikisira vanhu pamatauriro ake anotaura achishora haagoni kugara zvakanaka nevanhu nekuti anenge achiita pane pamamboti munhu anenge ari kudonhedza hembe dzevanhu palaini haana chaataura asi action yake iri kutotaridza pamuromo allright ari kutoti ndashaya handiti tokonyo muri kunyanyogara makanyarara tokonyai allright anogona ngokutokonyai nemaaction asina kutaura but oita maaction ekutoti muri kugarisana pamba pamwe chete anongokuitirai zvisirizo kana kutora bhaketi revanhu vanhu vari kuloja pamwe pamba pamwe chete anotora bhaketi revanhu anotora maslippers evanhu ari kutsvaga pamuromo kuti mutaure kana mataura ruvengo rwotanga nekuti munhu ane pamuromo haadi kuti vanhu vafara haadi kuenda muchifara mukataura mashoko ekufara haafariri anoda mashoko ekuti murwe nekutukana nekusawirirana nekupesana nekungoita zvinhu zvisina kana dai pari pagrupu chaiwoiwo mawhatsapp group pakaita munhu ane pamuromo muchaona kuti uyu munhu ane pamuromo because muri kufamba muri kuronga iye akazongodairawo chetoti ndo zvega iri sinzi mabvira ani muri kuona ndo zvega iri sinzi mabvira musara muwhatsapp imomo asi wotoona kuti uyu munhu ane pamuromo handi muri kuzviona saka munhu ane pamuromo haadi kuti muronge zvinhu zvinofamba haadi kuti muwirirane haadi kuti mudanane futi nekuti munhu ane pamuromo haana rudo okay munhu ane pamuromo haana rudo anongota kuti zvinhu zvinyongane pave nenyongano vanhu vasawirirane nyange muwhatsapp group yevanhu vasingazivani munoziva kuti nemawhatsapp hatizivani titori imomo zvino mawhatsapp akusvika vanhu 1000 asi kunongoona kuti pane ushu mai ava pane pamuromo kuzingopindura kwaari kuita nevamwe munoziva nyange ari mawedzi asina voice munotoona ukasha pamawedzi ataipwa chete unotonyatsotoona kuti mawedzi ayaya ane ukasha haana kunyorwa zvakanaka regai nditi pambotaura nyaya yenvironment kuna umwe anotaura achiti hanzi imwe ifoni chete isati yasvika pabooster saka pamuromo paripo mukati make umu asi hasi tasvika pabooster renetwork rekuti pamuromo padii pabude saka akazowana pane network yake manje takuona pamuromo pai pakudi pakubuda kuti mufunge kubva pandakatanga kugara kumandara ini ndatone pamuromo aiwa wagara unapo asi wangosotaona pekuzviburitsira chete allright saka muri kuti pane vati environment handitamboedza kufunza kuti saka pamuromo panotapuriranwa here imuri kuti munhu agara utori nepamuromo pamwe wanga usina kwekuzviburitsira chete hatigoni kuti munhu akanochinjwa
nevanhu hakuna vakanomuchinja kuva nepamuromo paanga asina. Saka kwandakaroorwa ini ndokwakati chindizotaura kudai wagara zviri mauri asi asati azviona chete kana kuti kumba kwenyu vanga vakujaira wakadaro. Saka wavaisa kutaura kuti unotaurisa iwe wazoenda kwamushaya basa manje waburisa kutaura kuti pandakaroorwa ini nokuti wazoudzwa natete vasingakuzivi wakuti aiwe unotaurisa asi kumba kwenyu wagara ndozvawaiita. Saka munhu chete asati awana mukana wekuburitsa zvigara zviri mukati make. Saka kutaurisa ikoko saka tikutoti kwagara kuripo. Akugoni kunze tizongoti mwana uyu akanga akanyarara maimshaya basa tichitokuonai kudai tinototi amai ava akanyarara. Hazvigoni kuti muzongoti pavakatanga kutamba namai Mbiriri ndo pavakatanga kuva nepamuromo. Vagara muine pamuromo chete. Kwazongowana pekubudira chete pamwezve kuti munhu nepamuromo anotemba rurimi kuti kana wakanditi ndino mazwi ndinawo kare. Anotemba rurimi. Saka anoita maaction achikutokonyai achiziva kuti inini ndichagona kupindura. Ndoda kutushura vaonoti rurimi rwangu runotaura sei. Saka ndiwo wamwe vanhu vayakava noti kana anzi handidi hangu nemashoko angu zvinenge zvichirengeta mashoko angu kuti aya ndisi kuda hangu zvamuri kuita izvo ini handisi kuda hangu nemashoko angu. Zvakashata here kuti munhu ati handidi hangu nemashoko kuti ndinogona kunge ndatoona kuti zvamakuita izvika musanditsvaga please. Saka ndo zvaanenge achiri kubvunza akava ari kuti munhu anotaurisa ano saka ndiwe here vaya vanozoti handidi hangu nemashoko angu apanenge akatsamwaka kuti handidi hangu nemashoko angu. Munhu akati haana kutotsamwa ari kuedza kuzvidzora kuzi pane paanogona kutoti ndandichagona kukupindurai rafu asi handisi kuda hangu nemashoko angu ndisiyei ndine chii ndine mashoko ana kutaura here munhu ndingazviburitsa munogona kufa. Indoona munhu anoti handida hangu nemashoko angu nemunhu anoti atsiko obva ti Mwari akukomborere vakafanana. Hausi kurevesa kuti haudi nemashoko ako asi uri kutoti beware because ndikamaburitsa hazvimiri mushe. Saka kutoti haudi nawo ba asi uri ngondipa warning yekuti ndikazokuburitsira mashoko angu hazvimiri mushe. Titori ngatisei vanhu there pane wekutoti akutokonyai handitika obva atoburitsa kune vanhu vatinogona kuti vane verbal diarrhea handitika nekuti mashoko ake anongomaburitsa zvakangorurika zvisina kuzvidzora asingamedzimati handiti ndizvozoka tochiti munhu iyeye neari kuti handidi hangu nemashoko angu onyarara asi ataura kuti handidi hangu nemashoko angu musanditsvake handidi nemashoko angu. Vanhu ava tingavati vakafanana here kuzi kuno umwe munhu abva atukirira nezvinyadzi abva ataura zvisizvo handitika kobva kwati umwe obva ati ndisiyeiwo please handidi nemashoko angu. Tingavati vanhu ava vese tinovaisa muchikwata chekuti vese vane pamuromo. Vese vane pamuromo nekuti zvasiyana nemunhu akanyararake because pauri kutaura kuti ndisiyei handidi zvangu nemashoko angu zvataurwa nemwana wangu uyu it's a warning yauri kupawana danger warning sign kuti kunoku handina mashoko kwawo ba umu mukanwa mangu hamuna mashoko ari right ba mune mashoko ari hora but ini ndinotoona kuti ari nanini because haana kumaburitsa pane amaburitsa inini ndikatogona ndatotaura kuti veduwei inini mashoko angu haazomuri zvakanaka ndisiyei. Tongoti hedu pamwe pacho zvakanotisiyana vanhu vacho ivava vari musembukategori malevels akasiyana pane munhu anzwa hake achibva atonyarara achibva atonyarara kuno mumwe munhu anotukwa achibva ati uye atambotaurwa nenyaya yevhesi kuti kasika kunzwa wononoka kutaura paunononoka kutaura pane pfungwa dzinouya saka ukakasikira futi kutaura kuti handidi hangu nemashoko angu hauna kunonoka kutaura. Ukati nonoke imbijana unobva kuti regai ndinyarara saka unobva wazvidzora ndo panodzoka kuzvidzora kwerurimi kwacho ipapo kuzvidzora kwerurimi rurimi runoda kudzora iyo iyi because hanzi it's an organ of speech it's an organ inotoda kutoonekwa kuti yadzorwa haimiriri padhuze ba nekuti tikaenda kuna James ikoko futi 3 anotaura kunzi
tichidze nayo kubva pavhesi 1 hanzi wazhinji kana kuti wakangwara kana mascientist akagona kudzora nyoka kugara nayo, shumba kuita imbwa, but rurimi rwatadzwa nevanhu pasi rose rwatadzikanwa. Hanzi tikatarisa maships makuru anotakura motikari zhinji 500 and more, mukaenda mukandoona ship ichirodwa mota, munokanuka kuti iri kufamba mvura here, inenge ichitofamba mvura, asi kwanzi ine kachidzoreso kadiki, ine kachidzoreso kadiki ichitosvika kwainosvika, asi rurimi rwaramba runotonga miri wese. Iko kari karurimi kudai runotonga zimwiri rese, izotere kuti rurimi ngaruite kachidzoreso kengarawa kana kuti keshipi, kuti Mwari agogona kugara pakati pedu. Saka rurimi tikasarungwarira tinodzinga ngirozi dzaMwari dzinenge dzinoda kugara padhuze nesu kuti dzitipe mazano, dzitikurudzire mukati mekutenda, dziite kuti tinzwisise vhangeri, dziite kuti tide vanhu, dziite kuti tide vana vedu, dziite kuti tirespecta varume vedu. Zvese izvo zvinodzingirwa kure nerurimi. Chititaurira mai guru vhesi ratinoona pana Proverbs. Tisati taenda apa ndoda kuti ngatimboendei panyaya yekuti kana tichiona munhu ane pamuromo pamuromo zvinokanganisa chii pakugarika naye? Mukadzi ane pamuromo anogarika naye here? Zvii zvinoitika kana muine amai mumusha vane pamuromo, kana muine mwana musikana mumusha vane pamuromo, kana tina mbuya vane pamuromo? Zvii zvinoitika mukati memba, kana mukati mesangano, mukati menharaunda? Zvii zvinoitika nemunhu ane pamuromo? Tombotangira mumba, ndio matakutangira murume nemukadzi. Murume anozodimara kutaura zviri pano pana Proverbs 21 verse 9 kuti zviri nani kugara pakona remba pakugara muimba imwe nomukadzi unokakavara. Zviri nani kutombobuda bichana uyo achi kutomboda hake kuti haasi kuda kuti vanhu vaone kuti vanhu havasi kugarisana zvakanaka, ari kungotambura ari pakona, asi mumba hamusi kudini, ozoona kuti kushingirira zvaramba, obva adzika pa19 akati zviri nani kuenda kurenje pakugara nomukadzi unokakara. Munoziva kuti tisati tatosvika pakurenje pane vhesi inoti zviri nani kugara pamusoro pemba. Unotoona sekuti mumba omuka baba ava vana mai vanga vachikakavara, vomboenda pakona pemba, vozoona pakona apa chaiti, vozokwira pamusoro pemba, voteerwa pamusoro pemba paye. Iri kuti chiyoyo, iri kuti it is better to dwell in the corner of the housetop than with a brawling woman and in a wide house. Kutogara pamusoro pakona pemba, pamusoro pemba, azobva pamusoro pemba pai kuita unga suicide, akuenda kurenje pakona pemba pamusoro, kuita unga arikuda kuti ndikadonha ndife zvangu. Maona kukonzeresa kwerurimi manje. Zvino kana aenda kurenje uku zvichamira zvakanaka. Aiwa ini ndachikaangu pamusura pachisui zvaenda ari kuti kudonha kuri nani pane kugara pakona. endaenda kuti amboendotsvaga manera aka ekukwira ekukwira pamusoro. Toti saka munhu anokakavara kana vari mai vane pamuromo vari kutokanganisa murume mumba. Murume anototadza kuva nerufaro mumba, because kuti aende pakona mumba otozofunga zano rekuenda pamusoro pemba, ozofunga zano rekuenda kurenje, kozi pamusoro pemba paye mai vai vakwira futi ladha vakapera, uye akazoti hai regai ndiende kurenje. Ende muchaona kuti varume vazhinji vanototiza kuumba nenyaya iyi. Ndakambonzwa mumwe achitaura achiti zvina ntimire pakiu yezupco kusvika na8 nokuti munhu ari kumba haana kuda sei haana kumira mushe, saka akasvika kumba anongoti hatransport yange ichinetsa, asi chokwadi ari kuchiziva kuti ndikaenda kumba uku namai hazvimiri mushe. Beta ndinoona hangu bhora kubhawa otoshaura kuti ko elda mubhawa mufundisi mubhawa vari kutsvagei, but vari kutiza amai vari kumba vanodi vanokakavara.
zvikanzi even kunzoko kutone vanhu vane speech manje yakanaka ana marwei vanenge vakatomirira vatiza mumba vatiza mai vanokaka vanhu kurenje ndokwakuwanikwa marwei. tikaverenga Proverbs chapter 7 inotaura kuti hanzi fambiri kunzoko ine calm speech inozongofosa mwanakomana kuti aende nayo. Saka ngatingwarirei speech dzedu tiri mumba nokuti kunzoko kune mwakamira ne calm speech. Amen. Akamira ugashira uya atiza pamusoro perufu kuti aiwa hande izvo. Alright, vana mai panapa pari kutaurwa nyaya yakadzama. Ndoda kuti titaure nevateereri vedu. Vana mai, nyaya yedu yakadzama panapa. Murume anogona kugara mumba imomo akasungikana nenhau yekuti muri mai vane pamuromo. Achabva mumba imomo akuenda kurenje. Zvinosanganwa nako kurenje uko anogona kusangana namarwei nasimoli ari kunzi ane calm speech pana Proverbs 7 apa. Zvinova zvinhu zvinosuwisa, zvinova zvinhu zvinogona kuva zvakanganisa marriage zvamuchose. Kuti kana munhu akurenje zvinoreva kuti imba hapasisina, musha hapasisina, nekuda kwamai vane vachitaurisa namai vane pamuromo. Saka usaita kuti umwe wako atadze kuwana rusununguko mumba, atize kuitozosvika kurenje nekuda kwekuti uri mai vane pamuromo pasinga marwi nenhunzi, uri mai vane muromo usingazarirwi nerwizi, vari kungotaura zvakaradanuka. Munoziva pamatotaura kuti murume anogona kutoenda kubhawa atori munhu asinganwi, ari kutoavoida mukadzi anotaurisa. Murume anogona kutoti Sunday yaya muri kufunga kuti kana kuti paweekend pamunofunga kuti tichagona kuswera tese pamba, murume ari kungofarira kuenda nechinai nehama nemafriends ake unoti hambosweriwo pano, hamboita sei. Anotoona kutoti ndikaswera ndiri kurenje zvangu nditori nani pane kuswera pamba pekuti handina zororo, handigoni kuti chese chaitika chabvunzwa chaitika. Yes, ndezvipi zvimwe zvinoitwa nana mai papa paari kuti murume ari mumba? Zvinoitwa nana mai murume ari mumba ndezvekudadanura kana kuti kurudunura nyaya dzakaitika kare. Alright. Kurudunura nyaya dzakaitika kare, kumbokanganisika kwakaita kare. Pamwe murume kugara kwaita zvikanzi nhasi hamuna marika, nhasi kamagara nekuti mari hamuna muhomwe. Dai mami nayo maenda handiti makamwa mari yese fanika unomwa doro wai. Kana vari vekuti havamwi doro, kana vachiita mabhiza, kana vachidi makaita mari, saka magara mumba. Iye anenge azvipirwa kuti nhasi pamba mari ainayo muhomwe, asi iwewe unobva wamuendera mberi womutokonya kuti ndosaka magara mupaka nhasi nekuti mari hamusinaka yamakaura. Handimurozona nekuti tambotaura kuti munhu ane pamuromo haadi kuona munhu achifara. Pamwe pacho anenge akatogara kudai achitowacha hake kana bhora rake paTV achitofara achisumudza nemakumbo mudenga kufarawo kuti ragowa iwe uri kubika watotsamwa kuti akufarirei kudai kufara kusumudza nemakumbo murume mukuru. Obva azoti imi hamuzi kusvibisa kapeti here nebhutsu dzenyu, mangobva uko makusvikozunza muchisumudza makumbo mudenga, hamuzi kutisvibisira mumba here. Muri kuona atotanga kupopota. Saka anongopopotera tunhu twega. Ngatitarisei mai nevana. Mai vane pamuromo vanokanganisa chii pavana vavo? Mai vane pamuromo vanogona kukanganisa pavana kuti vanogona kuita vana vacho vanogona kuita nhodzerwa. Alright. Nhodzerwa dzekuna mai kutoza kuti manje mai vangu vachabuda panze panapa, tunenge twadenhaka twaita pamuromo panze. Wotoziva kuti ndine mumiririri wangu futi ane pamuromo pakafanana nepangu. Exactly, anongosvikotanga nekutosviko ataka. Saka mai vane pamuromo vanogona kukanganisa vana vavo kuti vaone pamuromo pangava pari paipa vanenge vakagara. Ndizvozvo kuzi vana ava vana example yakanaka. Vangori namai vanoningirina vanotaurisa. Ndakanishira kuti mai vane pamuromo kana respect nemurume wakamuroora haana. Murume wachoyo kana akada kutaura unotaura kuti uri imbwa iwe, umwe akazodaro zvikanzi uri imbwa. Dai ndakaziva ndisina kuroorwa nembwa. Murume akati ndiri imbwa, ndobva asimuka ndobva aenda kundogara kwabereki wake. 2 days murume haana kuuya, akufona nai mama baba ye vari ikoko. Zvikanzi wari kuno, nditaurawo nawo. Zvikanzi mudzimai ada kutaura nemi pafoni. Ndobva aendavo
baba endokamure usazi rurimi runogona kutoparadzanisa vanhu kudai. Maita seko muri kurwara wakati ndiri saka ndakukura kuti ndirimbwa zvichikonzereswa nekutaurisa kunoita vana mai nekuregedzera rurimi pasingafanirwi kuregedzerwa. Kuregedzera rurimi pasingafanirwi kuregedzerwa. Ko pakugarisana munharaunda, kumachechi, mudzimuri, pamuromo panokanganisa chii? Regai ndimbotanga ndataura pavana apa kuti muchaona kuti amai vane pamuromo chero vana vako vane pamwe pavasingakudedzi. Ndakambonzwa mumwe aitaura achiti isusu zvoti kana tichida kuenda paruzhinji hatendi namama nokuti mama wedu anechi vane pamuromo. Handiti kana zvaiita kuti vaenda navo hanzi vakangotaura tinongoramba takanyarara chizoti tikada kupikisa chete nyaya yacho haimire mushe. Saka pamwe pacho unopepesera kuona kunge vana vako vasingakude kana kuti hama dzako dzisingakude nenyaya yekuti unotaurisa kozi pane pamwe pekutongoti kana hama dzatogara dzatostada kuti vangava maiguru vangava mainini kana kuti tete, kuti tete vedu vane pamuromo vanhu vanotokuavoida at all cost. Kana uchazodenzwa kungava kumafunction kungava kudii uchatodenzwa zvinhu zvatohameno pane rimwe level yekuti hauchakwanisi kupindira kuti ukanganise zvinhu nekuti wakutozikanwa kuti une pamuromo. Saka zvinokanganisa kugarisana kwako kwaungakwanisa kuita nevanhu. Ngatichitaurirai kuti kuchechi kana kuti munharaunda varunguzve vanoti charity begins at home. Saka muromo wacho kana usingagorutaura namwe kumba nekwaunoenda kwacho kuchechi haugoni kutaura namwe zvakanaka. Unotozikanwa kunzi vakasvika maingana zvitaronga zvese zvichachinjwa izvo ende achichinja nekuda kwekuti anoshandisa pamuromo paka anoshandisa ane chisimba hazvigoni. Kuchechi ndizvozvo, kumaraini ndizvozvo unotozikanwa kunzi maingana wedza unonamata haunamati but unotozikanwa kunzi maingana ndewe pamuromo. Ndakamboenda kumwe kwatakamboenda zvikanzi pane nyaya yapana paida kutaurwa ngai zvikanzi naumwe wakadzi wakanga waripo zvikanzi yauya nani nyaya iyi ndobva yataurwa kunzi ndimaingana ndo auzvitaura zvikanzi aiwa wanotaura chokwadi asi dai aya nesu isusu tinonyepa asi auya nayo ndochokwadi. Unotozikanwa kuti uyu kana akataura kazhinji kake kakunyepa munhu anopopota anonyepa. Munhu anopopota because akangonzwa kanhu nekasiri kechokwadi akaverenga meseji kana pawhatsapp akasainzwisisa imwe meseji inouya nemutauro wechirungu akasaunzwisisa ndozvanotofamba achitaura muri kuzvinzwa here kuti nhinga akamitisa muri kunzwa kuti Elda nhinga akamitisai akamitisa wakazvinzwa kupi hameno paakaverenga akasanzwisisa akutoita pamuromo utofamba achitaura kwanzi akamitisa Elda nhinga akamitisa nhingi mukadzi wekwanhingi mukadzi wekwanhingi wacho mukamona hana pamwiri nenge makatarisa takambonzwa. Saka pamuri kuti munhu ane pamuromo anogona kutunga ine makuhwa akasanzwisisa chinosara because nekutaura kwaita hanti Elda wacho yachizomubvunza yatowehondo kuti ndinonzwa kuti muri kutaura kuti kwanzi ndakamitisa mukadzi wekwanhingi wotanga kutukana naElda wotanga kutukana. Saka munhu anogona ngocreata zvinhu nekuti paaruda kutokonya vanhu anogona kutongoita nyaya yake achitokonya nenyaya dzekunyeba. Alright, ngatichiendai pakuti munhu ane pamuromo tinogona ngati zvinochinjika here, toita sei? Kozi titori nanamai vasingagariki navo, titori nekutoti vana vatotambura namai vavo kutoti mai vedu vakanyange vakauya kumba kwemukuwasha kana kuti vakauya kumba kwemuroora amai avanotaurisa vane pamuromo vanongotsvaga nhongwa dzisingaperi muvana vake muvaroora muvakuwasha nhongwa anongodzitsvaga. Saka munhu akadai uyu tomuti aite sei? Ngatibatsirane. Anobatsirika here munhu ane pamuromo? Anobatsirika. Ndofunga chekutanga munhu ane pamuromo anofanira kugona kugamuchira tini ndine pamuromo
bosi akaita zvekuudzwa asingazvibvumi haachinji. Asi akagona kuzvigamuchira kuti ini ndine pamuromo ende zvandivhiringira pano neapo neapo paukama hwangu nevanhu zvinomubatsira kuti iye achitora step yekuchinja. Otherwise kana asina kuzvibvuma izvozvo chero mukamutaurira kuti wechinja maitiro anoti ndochinjei. Nokuti kwaari it's normal zvaari kuita, saka hapana chaari kuona chida kuchinja. Saka chekutanga ane pamuromo ngaagone kugamuchira kuti ndine pamuromo ende kwakaipa ende zvandivhiringira papi nepapi. Anosvika sei pakugamuchira? Ngatitorei kazukuru kedu aka kane 1 year akanditi katanga kukakavara kari pa1 year atozosvika atova gogo mamhunzi handitika vakuona varoora vari kunetsana navo vanogona here kuzogariswa pasi kuti vazosvika pakuchinja kuti chokwadi ndine pamuromo ivo akatangira ku1 year achikakavara. Ndarida kurifya ipapo panyaya yekuti kamuzukuru tanga tine week of prayer kuchechi kwedu. Saka taiti tikasvika kuchechi iye anenge achida kukambaira achida kufamba. Saka takabva taita 2 days rechitatu kubva tasvika kubva tasvikona adzikama. Saka ndobva ndati kuna mai wacho manje ndikati nhasi mwana anga akadzikamo. Zvikanzi tatopinda bhizi kubvira nezuro manheru pamakataura kuti mwana anga achinetsa kuchechi nemarumwe zuro takamunamatira. Takamunamatira. Saka munhu ane pamuromo kuti azvigamuchire isusu ngatiripotei kudenga naMwari tiri tega tozoti tonomuapurocha kuti tinzwisise kuti anogona here kugamuchira asi taripota kunani? Kuna Mwari. Saka apa itori pakuti vanhu vanogara nemunhu ane pamuromo itori responsibility yenyu kutomunamatira munhu iyeye kuti totomunamatira kuti timuti Mwari vamubatsire. Alright, ndezvipi zvimwe zvatinogona kubatsira nemunhu ane pamuromo? Pambotaurwa kuti munhu ane pamuromo haana rudo. Saka isusu chiri kumuona approach yedu inofanira kuzara nerudo. Kuti munhu uyu adzidzewo. Nokuti tikasvika tikati amai Mbiriri mune pamuromo emidzika mai hamuchinji mauda kutoatakawo bheki mauda kutoataka bheki. Asi tikamuratidza rudo tomutsanangurira kuti apa zvawaita wangu usingafaniri wadai nekufamba kwenguva. Ende ngatirangarire kuti munhu watinoti ane pamuromo it means it's now her character. Haisi behavior one day yangoita zvikatopera. Munhu akutonzi ane pamuromo zvinhu zvatatoona kuti anogara achizviita. Saka neso we should not expect it to end in one day. Ngatirambe chimuradza rudo tichimutsiura nenzira yakanaka. Iye ane paanozosvika mbijana pekuti achiona kuti aiwa zveshuwa munhu adi achinja. Saka munhu ane pamuromo anofanirwa kunamatirwa, anofanirwa kutaridzwa rudo. Ndezvipi zvimwe? Munhu ane pamuromo chimwe chinhu chatofanirwa kuti tizive ngechekuti munhu uyu ane pride. Munhu wese ane pamuromo ane kapride kainako. Kakuzvida kainako. Kakuzvida ikakako kanoda kuti iye aoneswe kuti munhu ane kakuzvida. Saka mukazviita musina mweya waMwari muri kutomuti awedzere pride iye. Saka zvinoda kuti sekutaurwa kwaitwa namama zvinoda kuti mumunamatiri ndo chinhu chekutanga nekumuonesa kuti iwe usazoti kana uchitaura kana muri kutotsiurana naye munhu ane pride. Munhu ane pride haakasiki kudai kutambira zvinhu. Anoti ini ndindogona. Ngatitorei nyaya iyi yekuti ndimai vatokura kozi pese apaka handiti tamboti murume aimboedzawo kudidida iye murume atozoendawo kurenjoko. Nditika atotadza kudziura mai awa. Ndiani munhu pasetup yedu yemumhuri watinogona kuti uyu munhu uyu anogona kunobatsira mai vane pamuromo ava? Kuzi akatanga kakari kadiki kakakura kakaita pamuromo kakasvika pakuroorwa aine pamuromo achitongozikanwa vekumhuri kwake vakatongomutambira kuti uyu wedu Mary uyu ane pamuromo ameno kwaachaenda uko. Osvika kwaaenda kuya ari kunotatsurana nevanhu osvika kutozoita gogo vari kutatsurana nevaroora. Ndiani munhu watinogona kuti uyu munhu uyu kana murume wake akamutadza akaenda kurenje ndiani anogona munhu ane pamuromo? Mudzimuri dzedu idzi ndiani watinoti uyu pakugara
kare vanhu vaita tomboenda kwatete tondoti zvino tarisai muone mwana aputsa chini musha nenyaya yekuti pamuromo pake murume wacho akati mukadzi wangu anondituka anondituka kunga mwana mudiki anondirerutsa apa pamusoro pazvo munhu anenge ari kunzi mukadzi wangu anondituka murume around 50 years ari kunzi ndinotukwa nemukadzi uyu kuitwa mwana mudiki handina rufaro ini nekuti mukaona murume akuenda kurenje haaendi nhando anotaurira manje wanatete wake nokuti wachamudzora kuti iwe uri kusiyirei kumusha iwe ndo panotanga kutaura nyaya dzese kuti mukadzi wangu haiti handifari ini akazoita murume asina mari aine mukadzi ane pamuromo anenge asitorina pamwe pacho kana kuti anenge aine mari yake yezera rake asi mukadzi wacho ane mari yepamusoro ngoti vakadzi vemazuva anoka sakatamboisa kapride mukati akasenza basa rine mari kukunda remurume murume uyu anoona moto fanika kana ari munhu anopopota mupopoti anopopoterwa mazuva ese nemhaka yekuti haanawo mari iyewo manje kuti awanewo chekuitawo kana zvekuwedzerawo mari hapana asi akazoona anomuda anomukwezva anoti chandiri kutsvaga rudo chete nerunyararo ndakuenda nekushaya mari kwangu achagona kudzora uyu kozi uyu vanatete vake vakatomuona kachiri kamwana kehanzvadzi kavo kachipopota kachiita zvakaita ndopetinoenda kuna Jesu Alright. Ndobedzinzira ndobedzinzira hombe tinoenda kuna Jesu chete ndobedzi anogona kumutsiura nekuti Jesu Kristo anotsiura nemweya mutsvene haatauri sekutaura kwatoita anotaura nezvemweya mutsvene zvokuti munozoona munhu azvidzora ega ungotiwo pese paanenge ari woti Mwari ndibatsireiwo mavhesi aya achiwerenga handinombaaverengai woti Mwari saka ndini here ndiri kutaurwa pano kana ndiri neMwari ndibatsire handichadi ndokutodzoka kwaanenge ari kuita ndo inonzi rependensi yacho nekuzviziva kuti pamwe ndini ndiri kurehwa saka pano patutoti munhu ane pamuromo kashoma kuti agone kugarwa naye pasi achitaurika naye akagona kusiya pamuromo kozi agara pamwe ane pride anototi ende vanhu vane vakutomutya vakutomuzeza kozi kuti musvikire munhu ane pamuromo munhu anopopota kuti tizosvika tikoti mama nyange kuti varoora vagoni kuti kozi vana vavo chaivo vana vakomana vacho nevana vasikana vemba imomo vakatotadza kuti vatsiure mai vavo kana kuti ende hazvitogoniki futi kuti muri vana mutsiure mai ende kuti munzi kuhanzvadzi dzavo futi kutaurira mai kuti regai titaura nasekuru vadzore mai kuti mai mataurire nyaya zvinogona zvichitonetsa futi pamwe pacho nguva iye anenge achikura iya munoziva vanhu vanenge vasinganyatsonzwiswa kuti zvinhu zvichaenda kumawere izvi anenge achinzi pamwe muroora akakanganisika mumusha akanganisa something zvonzi enda kunotaura naye iwe ndiwonogona kutaura ini handigoni ndisisi avari kutaura munin'ina nekuti wakaona kuti munin'ina anotaurisa zvinoitika futi izvozvo dzekuti isusu sedzimhuri tikutopeshedzera kahunu kemunhu anotaurisa nepamuromo tichitaura kanaye mukadzi wanhingirikini hamusi kuona kuti akanditorera zvinhu zvangu akanditorera chikwereti changu asi zvikanzi ndochamuudza hatina mari inorova isu hatina mari inorova ndichamuudza kuti tiipe mari yedu tiri kuida chaendako zvikanzi toenda kutaura naye inini nini zvinondinetsa ini zvikaindotaura naye kainini munozviona imimi hamuchagoni kumutsiura kuti ngatingosiya hedu zvakadaro kana kuti tozongoona tongomudza saka iye uyu muri kumupeshedzera mukumupeshedzera kwaiti anokura zvakadaro saka imwe nzira fanika especially zvambotaurwa namaiguru kuti charity begins at home zvinokosha ngatirerei vana vedu vasikana ava tichiziva mberi kwaari kuenda kwaanoroorwa uko kuti tiri kugadzira mukadzi wemunhu tiri kugadzira murooro wemunhu tiri kugadzira mai vevana tiri kugadzira mukadzi achanoshanda kubasa nevamwe tiri kugadzira mukadzi achagara munharaunda nevamwe nemustriti nevamwe tiri kugadzira mai ava vachandoita leader kuchechi vakura vakutonzi ndimaidhoka saka kana muri kuita zvinhu zvacho moita muchigadzira kupingudza. It's not easy. That's why the Bible said, train up a child. Train is not easy. It's to train. Saka pane basa. Rekuti mberi uko kuzomira zvakanaka. Saka mudzimuri munotori netuvana tudiki. Tuzukuru twatiri kuona kuti kari kukararaka. Mai vari mumba gonai kutotanga kumolda mwana atrenwe kuti adzore pamuromo pake apa atrenwe kuti agone kuumbika pamatauriro ake nevanhu nekugona kuzvidzora kuitira kuti kana azokura
tine tatotrena munhu kozi kumutrena vazova mbuya kana tatowo mai vari kupopoterana nemaneja vanopopotera vanhu kubasa zvekuti vanhu havachapari pakambani pane vanhu vanotosiya noti anyange kambani ino pachibhadharwa mari sei mai vandinoshanda navo vashandiki navo zviri nani ndibve ndinogara kumba kozi vanhu vari kutotoneswa kumakambani uku kumabasa uku nenamai vasingagoni kuzvidzora pamiromo apa munhu otofunga kuti munhu anotoita mental health issues namaneja ane pamuromo basi saka tikuti mwana achitokura achitori kadiki imi mai vemwana vabereki vemwana trenai mwana pamuromo ngapadzorwe kana azokura ndopata kuti tonamata ndichakwanisi chetiri kuti mwana ngaadzorwe handi munoona kana pakasvika vanhu kaneke kakagara pakona apa vanhu votaura unoona kadaira kuti hei ndakanga nditi mama wangu wakatenga izvozvo muri kutaura nyaya idzi mama wacho havamutauri kuti iwe nyarara vanongosiya zvakadaro saka mwana uyo ari kutoenderera mberi nepamuromo instead yekuti kana kamutarisa mwana uyu mongomudai kubata pamuromoto kutaura kuti vhara muromo wako usadayira nyaya but muri kuziva kuti tovana tomazuva ano nyange kakatarisa neziso kanogona kutokubvunza kuti mama why you looking at me unosara uchikarova unosara vanhu vaienda uchikarova kana kukatsunya apa padhuze nemuromo pacho ipapo unosara uchikatsunya kuti wanga uchiti ipayo pene vanhu handidi kuzomuona futi uchitaurisa kana tiri kutaura nevanhu vakuru iwewe nyara ubva mutsunya haumurove maningi kungomuti nqwi oti mama wakani oti usazozviita ndokutomutrena tomushata kurova mwana nekuti tikaenda mushoko ramwari futi zvinotonza anoregera shamu anotovenga mwana asi anomuda anomuranga zvakanaka saka tikaregera shamu tinotokanganisa vana vedu tunokura tuchipinimidza zvisingaiti ngatirangei vana vedu sezvinoda mwari kuti pamberi apo hawatinyadzisi asi mai vari mumba muroora ari kuita pamuromo anodzoreka sei ngangoti hanzi kozi varipo vakatoteerera pano vanotori nehama dzavo dzavanoziva kuti muroora watakaunzirwa ane pamuromo hapasingaiti hanzi ukazama kuswatanudza mbambaira inotyoka ngangoti vamwe dzatovambambaira kare dzakabhenda saka kuda kudziswatanudza dzodi anorama obva atoti handichatauri navatete noti vakandozoti ndine pamuromo saka pamwe pacho kana tirisu tine hama dzakadaro ngatimugamuchirei toziva kuti ini nagogo mamhunzi tinotamba kusvika apa ndikapfuridza apa nepamuromo pavo zvatoipa nokuti ndikada kuzama kuvaudza noti iwe wakauya mushandirimo wauda kundiudza nhasi pamuromo pangu tatovhiringa ukama zvamuchose saka tinofanira kuzama mwari achitibatsira kuchengetedza ukama uine pamuromo pake ini ndisina pamuromo pangu pandiri kukwanisa kuvataura kuti aiwa gogo apa makanganisa ngandizviite murudo ukama hwedu tichichengetedza but munhu uyo anozoenda kudenga here tikangomusiya ine pamuromo pake tongovasiya kuzi vatori maiveri wadzanhu vane pamuromo tochingovagamuchira kuti haisusu leader wekuchechi kwedu mai avane pamuromo tongovasiya vakadaro aiwa tinobatsirana murudo matikutaura muya nekuti kudzora ipapapa handiti zvinonzi vana mai vakuru dzorai vana vadiki nyangwe kuri kuchechi kuya uku vadzidzisei vana vadiki kuitawo zvakanaka unoedzawo kuvadzora neimwe nzira yakanaka usingapopoti uchiverenga vhesi rako rinenge richikutsigira uchivadzora kana ari muroora wako mumba unotomuziva munoziva kuti varoora zvavanoita kana ari muroora wako pamwe pacho unototi utsvaga nzira kutotsvaga nzira nokuti ukasatsvaga nzira varoora vemazuva ano havachaiti sevana vedu isusu bhaibheri riri kuti muroora wako mwana wako isusu tinobva tamutora semwana sekuri wako akaita shoko ramwari iye haadi izvozvo ari kutoti hauzi mai vangu ani muri zvona saka iwewe manje kana uri munhu akangwara anopiwa wisdom namwari kana waumudzora mudzore nenzira kwayo kuti muchengetedze ukama ukama hugare huripo ukasadaro unomuruza wani ipapa panyama chaipo womuruza pamweya
nekuti kuti uzogona kumuinvita kuti ende kuchechi achadi. Saka kutomutsvaga nzira kwakanakira kuti ukana wagona akateerera woziye zvakanaka mwanangu, wozoti mumisi kwanzi kune parenting ndimi kamuchini vana adiki varoda kurerwa. Kwanzi kuchechi kuri kuuya vatungamiriri vanoziya nezve parenting. Hendeka umbononzwa kamuone kurera vana venyu ndimi mune matinzi aya. Ano kaushamwari ndiko uri kusiya kaushamwari kacho. Kuda kutamune kagepi keushamwari. Kaushamwari. Saka paanoenda uko achabvanzwa mufundisi ari kutaura nyaya yeparenting zvechokwadi. Akati zvakanaka woteerera ka. Saka pakudzoka chati mama muri kuzviona zvanga zvichitaurwa zviya izvi imakasangana nazvo here? Kuti takasangana nazvo asi takangotitsungirira tichingorera vana zvakadaro. Zvikati zviya zvavitaurwa namufundisi tikati takasangana nazvo asi takangokura zvakadaro wana hezvo wana wakatokura kusiya kanzvimbo ikako kamukana ikaka. Alright. Saka tiri kuti pamunhu ane pamuromo ngatite ushamwari naye unozotibatsira kuti tinokwanisa kumudzora zvakanaka tisina kupopotedzana. Ngatingomuitirei rudo, ngatimunamatirei. Yes, ndakutoda kuti tese titaure mashoko edu ekupedzisira time yedu yapera. Maybe ingava vhesi kana mashoko edu aidha tikuda kutaura kune munhu wacho ane pamuromo kana kune vanhu, kana dzimwe nguva toda kutotaura nemurume ashungurudzwa namai vane pamuromo. Tomupawo mashoko ekuti ngatitaure mashoko edu. Yes, ndototangira pana mai Masheba. Ndanga nchida kuti kune vane vana kubvira kuvana vane pamuromo ngatisapembedzei mwana. Ndichihera uyu ndo zvavanoita nachihera. Mwana anokura akadaro. Ende isu ana mai ngatisaite mabystanders. Kune mwana usaite pamuromo asi akuona iwewe uchiita pamuromo. Anodzidza nekuona kudarika zvaunomutaurira. Saka mutraining up a child iwe zvoda kuti mwana aite newewo ita izvozvo. That's right. Kuti tive negeneration isisina pamuromo hameno ikazovako asi tikuti isusu vana mai vacho ngatizvidzorei titraine vana vedu zvakanaka. Yes, gogo. Ini ndachida kutaura vhesi inonova kuna mapisarema 34 vhesi 12. Inoti ndopi munhu unoda upenyu, unoda mazuva mazhinji kuti aone zvakanaka. Dzora rurimi rwako pakutaura zvakaipa, nemiromo yako urege kutaura zvinonyengera. Iri vhesi rakasimba iri. Psalm 34 verse 12. Kuti uva nemazuva mazhinji pakurarama, dzora rurimi rwako. Amen. Mai vechidiki, gogo vechikuru, dzorai rurimi rwenyu. Mwana musikana, dzora rurimi rwako. Yes. Panapa ndiri kuverenga zvirevo 25 vhesi ya11. Ndichaverenga hamwe nechirungu. A word fitly spoken is like apples of gold in pictures of silver. Saka nyaya iripo hombe ngeyekuti a word fitly spoken. Shoko rimwe narimwe ngatirise panzvimbo yaro. Rinopa kukomborera. Rinopa vane hasha kukomborera. Rinopa vane nzara yevhangeri kukomborerwa. Rinopa vari kutambudzika mumwoyo kukomborerwa. Rinopa vese vashungurudzika. Kune munhu anoshungurudzika ukamupa shoko rakafanira panguva yakafanira anonzwa hasha dzake dzichidzikira. Saka ngatiwei tinosarudza mashoko toaisa panzvimbo yakafanira kuti wanoaona wanzwe kufara, wanozvinzwa wanzwe kufara. Mwari atitungamiriri. Thank you. Yes, mama. Mashoko enyu ekupedzisira. Alright, ini pamashoko angu ekupedzisira pamusoro peririmi ndanga ndoda kutaura pamusoro pedu isusu takagara pano, wanga vari vadare kana hama dzedu dzakateerera kunzoko, kuti ukaona uine hama yako inonzi ine pamuromo, mudzidze. Kana wamudzidza wamuziva kuti ndo zvaari, mise pedyo newe, so that paanotangidzisa kuita pamuromo uneugona kuva newe yekuita sei yekuti umutsiure. Mwari vachitibatsira. Nguva yedu ndo yapera hayo, asi ndandoda kuti pane pamwe kapa unogona kutoona kuti uyu nepamuromo pake apa kangagara ake kure. Kuti tisarase hama. Kuti tisarase hama, ngatitiranei rudo. Handitika utori naye munhu ane pamuromo, mutaridze rudo mo. Ende pamwe zvichamubatsira zvichamudzora. Hatidi kuti vanhu vane pamuromo vazosara pakuenda kudenga. Tese tinotoda kuti tiende kudenga. Ngatinamatiranei, ngatibatsiranei nekungokurudzirana
kuti tive tinogarisana zvakanaka. Mwari vachitibatsira, iwe kana uine pamuromo dzorekawo, vharawo muromo, dzidza kubva kune shoko raMwari rinotaura kuti dzora mashoko aunotaura. Mwari vachitikomborera. Mai Shayabasa, tinamatirei? Ngatinamatei. Tokutendai Jehovha nenguva yatava nayo kudzidza pamusoro pekuva nepamuromo. Chitibatsirai sevanhukadzi tigone kudzura rimi dzedu, dzimba dzedu dzikuva dzinofadza nemhaka yekuti hatina pamuromo, nharaunda dzatinogara dzigova nekufara nemhaka yekuti ana mai vemo hatina pamuromo. Muzita raJesu Kristu tanamata. Amen. Amen. Ndimboda zvakaipa ndipenye kururama, ndidzidzise zvakanaka, ndigare nehama, pindanyi mumwoyo mangu, ndipenye tsitsi rudo, ndigare ndifambe mundipe zvakanaka. Ndimboda zvakaipa ndipenye kururama, ndidzidzise zvakanaka, ndigare nehama, pindanyi mumwoyo mangu, ndipenye tsitsi rudo, ndigare ndifambe mundipe zvakanaka. Paurombo neupfumi wandina